Masangala zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu icho chivitiviti patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi paita agent notice iri kubudikira nekuna Comrade Knox Chivero havana kukwanisa kunge vachirekoda video as usual zvavanosungoita nekudawo kwema reasons akasiyana-siyana because the media guy anenge achivaitira was not present. Saka vangoona kuti vangoshandisa zviripo kuitira kuti message isvike, and he was the same guy aiitira futi mudarageza, but unfortunately because of zvinhu zviri zvichiitikawo mulife yake ndosaka asinonge achibatika, but panenge angobatikira vachakontinua vachiita zvinhu zvacho zvichitoenderera kumberi. So pamessage yavo iri kuenda kune maZimbabweans ndo pavari kuti, fellow Zimbabweans, today we have all seen and heard the reports. The Constitutional Court will deliver its ruling on two released cases brought by a group of war veterans led by Ruben Zulu and by former opposition MP Dubeko Sibanda. Today, this morning, these cases challenge the legality of Constitutional Amendment Bill number 3. The matter was heard on 20 May and judgment was reserved. In simple terms, the challenge is this: President Mnangagwa is accused of failing his constitutional duty by presiding over a flawed process that made wide-ranging change to the constitution. Now listen carefully. The Constitutional Court will release its ruling today morning, 17 June 2026 at 9:30 hours, only hours before Parliament sits to push for legislators to vote on this bill. Fellow Zimbabweans, I must say this clearly. The Constitutional Court has been under increasing pressure from litigation connected to the 210 MPs. As we all know, many MPs did not respond to the court challenges after the applications were handled through chief whips, ensuring parliament business would continue. So now, instead of trying to fight every past legal battle, the Concourt is moving towards an exit, an answer that resolves the immediate crisis. And the exit, the only real exit, is the ruling in the Ruben Zulu and Dubeko Sibanda case. Today, against Mnangagwa and against the parliament's push for the vote, in that judgment, we expect the Constitutional Court will address key questions raised in the matter, including whether the bill as it stands is consistent with the Constitution. We also expect something else. The Constitutional Court will be making a decision with full hindsight, meaning it will understand the real political and legal consequences of the process. And let us not pretend otherwise. There will be criminal consequences for those who helped violate the Constitution. The message is clear. Those who assisted in knowingly breaking the constitutional order will face consequences. So what do we expect today? We believe the Constitutional Court cannot remove Parliament's legislative power. The court will interpret only whether the process and procedure comply with the Constitution. And this is our position. The correct legal way forward is not to face this bill through. It is clear that 3 separate bills are required. Therefore, the bill must be withdrawn and relaunched in 2 parts. Part 1, the section that do not require a referendum. Part 2, referendum 1 of part 2 being to extend the term of the president, and part 3,
Referendum 2 of the part 2 being whether to incumbent can benefit or not. Now to our MPs, do not go to parliament today to vote as if nothing matters. We will be watching you. Musaende ku parliament nasi munogona kusangana nezvimwe ikoko. Do not go, and I repeat, do not go. We all know in every war it is inevitable. There are always casualties and even dead bodies, as we witnessed in our road to the 1980 independence. But why should it be you? Fungai vana, fungai muri. There is always tomorrow. The time has come. Usazoti hauna kuyambirwa. Wokoyo, yours, comrade Knox Chivero. Ndo message yavari kutaura. And panhu pandanyatsobata ndepari kunzi MPs garai kudeni, musade kupindira nyaya dzemusingazive munokuwadzirwa mahara. Hanzi musazoti hatina kukuudzai. Fungai mhuri dzenyu, fungai vana venyu. Nyaya idzi maita vadiki kwadziri. I hope kuti vanhu vachange vane a better understanding, because most of the times ndinoona vanhu vano underestimate madhara aya, vano underestimate vanhu vakabva nekuhondo vakaita zvavakaita ikoko. I don't know kana ma-MP vari kutora serious zviri kutaurwa panapa, but there is this thing that they should be consider kuti alright, this man is using the same platform yanga iri kushandiswa namudhara Ngeza handiti, and he is still continuing kuramba shandisa the same platform. Munofanira kubvunza maguts behind that. Simba racho ari kuhodha kupi, zvivindi zvacho zviri kuhodheswa kupi. Makawana that understanding, zvinokwanisa kubatsirai kuziva kuti aiwa panapa pari kutaurwa zvinhu zvine sense, panapa pari kutaurwa zvinhu zvinenge zvinoita se zvinobatika. And there is this other thing chemunofanira kunzwisiswa navanhu. Ndinoona vanhu vakawanda vachiita kakudhauta the level of intelligence ya VP Chiwenga. That man is intelligent zvekutodaro. That is the reason why uchiona kuti iye anenge akanyarara. Kana uri vice president haukwanise kubuda uchitaura uchipikisana nemukuru wako according pane marules avo, nekuti ukazviita izvozvo watochallenge achi authorities zvakutokudzingisa basa automatically kana anenge ari pamusoro pako achida kunge achiita izvozvo. That's why uchiona kuti vanongobatirana mumaspeeches vachirovana madimikira imomo, zvinhu zvichitopera zvakadaro. And ndosaka muchiona vamwe vanozonyora maspeech acho vakutanga kupinzwa busy vachinzi hatichavatrust nezvinhu zvavanga vachiita izvozvo. So zvakawanda zvinenge zvichingonetsa zvichingotaurika ipapapa, but ndangoti mhuri yeZimbabwe tingoonesana zvinhu zvekutaurwa naComrade Knox. I know kuti iwo unogona ngosina nguva yekuti uzototsvagana nezvinhu zvakawanda, but this warning iyi kai yakaipa, because chinenge chatotanga kutaurwa kudai so kwazvinenge zvatosvikira ikoko, kwazvinenge zvakutoitika ikoko hatidi kuti tizonzwa, because sometimes munenge mune vakomana vanenge vano madzimai avo vanenge vachiona zvinhu izvi vachinzwa. Unogona kungotipirawo baba kuti hanzi naKnox musaende kuparliament. Ndo nyaya iri kutaurwa, nekuti hanzi zvichadozonoitika ikoko kana mega hamuzozvifarire. I don't know kuti vari kutaka kudhauta judgment ichange ichipuwa here kana kuti zvichanyazofamba sei, nekuti panapa koti ichange ichipawo judgment pane nyaya dzacho. Ende nyaya yacho ndo imwe yanga iri kuitwa nana Professor Love Momadhuku, ndo rimwe ranga riri lawyer raimiririra varume vamawar veterans 2 vanga vari panyaya 3 vanga vari panyaya iyayo yekutanga iyayo. And then Prince Dubeko Sibanda ndobva apindawo ane yake challenge achinochallengeawo challenge here aakanoita. Saka ndo nyaya dzichange dzichida kunzwikwa idzodzo, judgment dzakanoreservwa, maarguments akatoitwa kudhara. And I believe kuti Professor Love Momadhuku munhu akuti anopedza masports, kana dzanyaya idzi ndo lawyer hombe vanokwanisa kunge vachiita se vachimirira nyaya idzodzo. Saka tichange tichinzwa kuti nyaya yacho ichaperera papi. But iko zvino mhuri yeZimbabwe ndisingapedzi nguva ndichitaura zvakawanda, ndinobva ndashandisa mukana wokuzivisa every Zimbabwean ari munyika yeSouth Africa ine ari kuda kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana study permit, but unodedzera kuti ungori nepassport chete. Ndichakuisira nhamba pa screen
company inonzi Education Research ndiyo inoita basa iroro, vanokwanisa kukuregisterai. Zvakare kune vanoda kutenga mota dzekutanga mabhizimusi, Uber, Bolt, Taxify, Take a Lot, unokwanisa kuita zvakasiyana siyana. Tora izvo zvekare namba dze Education Research idzodzo yava kukwanisa kukuitira izvozvo. Wava kukwanisa kutenga mota kuburikidza ne Education Research because it's a consultant company hombe inokwanisa kukuassista pazvinhu izvozvo kuti ukwanise kunotenga mota zvino inoonekerawo, even a luxury car, kana uchida ma off-road construction vehicle dzakasiyana siyana unokwanisa kuzowana chinhu chese chinongonzi mota chine mavhiri, nekuti vave in partnership neKia Pretoria. Saka contact them pane namba dzavo dzandichasiya dziri paflyer idzo.